Viva Africa TV, Viva Africa TV. Achadi robots ya. Tornani zamudzare le biya netsa. Achadi is love ya leso. Robots. Pinako. Aiwa kana skana shinyara rai. Tinotaura kuti chichaitika nai. Muno mudzimai abva apererwa. Hapasipo panogumira upenya skana kana muna akarambwa. Penya roperere ipapo. Anditika aiwa chinyara raya skana anditika anditi because upenyu zvaunoita ndezvekuti kana suwa rekutanga rikavharika tinoenda pane rechipiri nai nekuti Jehovha kana simwe suwa ravhurika iye aripo kutivhurira rimwe suwa nai chinyara raunzwe kusimba chinondishamisa nekundirwadza kuti panasikana zvakaita makaita madzimai kudai so varume vanokushainirai vakushainira asi havazivi kuti mauri mune chakaiswa namwari kana upenyu hwakupa zvahwakupa iwewe ziva kuti kune remangwana nai woenda kuchikoro you develop yourself have an idea kuti saka zvazvakaindoita sei chakaibva kupererwa nai aiwa tida vanhu vanopererwa izvo zvipauri uchibva pano tsvaga idea kuti saka ndochidi upenyu hwandipa zvino ndochidi pamberi anditika asikana munhu wemudzimai ngaave mukadzi ari empowered kuziva kuti handidipende varume tinovada zvakanaka vanotitsigisa vanotidzikamisa asi hatidipende nevarume kuti upenyu hwangu kana murume akabviswa ndapara anditika wakaita hako mudhangweni aiwa wakagona wakaita basa kokutendeko wakaita basa chokwadi wakandiramba zvino ndatione upenyu hwakanaka mufunge titori nemurume uyu ari mumota uyu mota yedu ndeishi uyai baba chacha uyai zvenyu muone ndi wakaita basa aiwa wakaita hako chokwadi kutendeko baba chacha kunziika murume wayo kundidadira gore riya ndaikutaura nezvake uya mufunge ava ndiwo baba chacha wakaita basa musvinu jibhosi mufunge jibhosi aiwa zvakanaka wena ndafara ndakuona kuti uri mupenyu wozvongobatsirika nawo handiti ndoaini mbicha nayo ngo ndafamba sina walet aiwa unobatsirika aiwa mari yapo hayo indobhizinesi kadzangu unozongondifonerawo aiwa ndokutsvagira mufunge ndokutsvagira zvakanaka Viva Africa TV, Viva Africa TV.